yane awo wanoungana pamberi pechigaro cha Mwari wanokunza Jesu yene maropa enyenye isoti irikupinda muJerusalema isuta sambwa ne maropa enyenye isoti irikupinda muJerusalema tesene maropa enyenye takayete rangsitara Jesu but panori kuimba Discord ava vachazara Discord yava isi pamanotsi pamashoko saka last stanza anti chiko taponeswa tamira panyanza chitema kufa come on kaburura mtumeni taponeswa tamira panyanza chitema
pano vari kutotarisa kuti dzichakakwana here, hai dzakaringana, hausi kuziva zvakaitika ka eka kuti ndakambogwara neCovid ndikamuka, saka experience iyoyo hauisi kuiziva. Ya pane akamborambiwa akazodiwa mudiwa, hausi kuiziva nyaya yacho. Saka haikona kutaura kuti dzichiri dzakakwana here, because nyaya dzeexperience idzi. Saka nataponeswa uchazoona kuti hadzina kutokwana chose. Come on, taponeswa, tamira panyanza, chitema kufa, zvese zvapera, rofa rozena nerini, yemaropa enyeye isoti rikupinda muJerusalema, isuta samane emaropa enyeye isoti rikupinda muJerusalema, ibolama emaropa enyeye. Aka karikuda ndimi aka. Karikuda ndimi aka. Karikuda kachindevera. Sakati hivo vavo engena paka teche ka hivo vavo. Hallelujah, wana wa Mwari. Eka handipo number 2. Pana mambo ari pamusiwo. Pana mambo. Haikona mambo marange, kana mambo negonde, kana mambo nemutasa. Pana mambo emadzimambo. Saka mambo ari pamusiwo ka. Saka pakatoipa. Eka mambo unokudziwa nevake. Saka tichangoita zvamambo wekwedu. Pana number 2 ana mai haifamba inayo. Aripo pamsiwo Iye wafa pachinjiko, asi anouya zvino kutora vakewo. Pamsiwo, pamsiwo, pamsiwo anouya, Jesu anouya,
uchazitapira. Saka ukasanakidzwa nekudenga nhasi, saka uchazonakidzwa sei kana taakunakirwa? Praktiza kunakirwa, hama yangu. Tichazorora man. Amen. Ya tichazorora. Kubatiwa maoko tichazorora. Dr. Madzima. Flu tichazorora. Ya tichazorora. Go deeper. Ya tingogwadziwi. Ya charakubaso. Nona hama yangu chidonza ako so. Ya chinogwadza tichazorora. Hallelujah. Hallelujah. Saka kune vabhabhatidzwa nhasi. Iproof yekuti tichazorora. Vabhabhatidzwa uya kuno kumberi timbe. Uya timbe, uya timbe. Uri proof yedu ka uya timbe. Tiweka passport yedu kuzorora uya timbe. Come on. Uya timbe wakomana. Kana mabhabhatidzwa kupinda mumission. Yekuudza vanhu kuti tichazorora. Hallelujah. Sorora,
Zvaibvira kuti Jesu angoti turu nhasi. Akomana ndatoziva kuti hatichatodzokeri kumba. Takutosimuka tichirova namiti tichitoinda. Vana vamwe toda kuinda kudenga isu. Nyika izvi zvave kugosha. Hatizivi zviri mangwana. Ranhasi parinovira hatizivi. Kuda kumba kwenyu masofa ave pashe. Vakubata mavoko tanga tinaye pakembu. Saka wadikani kana tichizorora. Zorora uri muna Kristu. Saka kune vabhabhatidzwa, come on. Pa number 5 panorira. Saka number 5 patichairova. Kune vabhabhatidzwa vari kuno. Kana uchifunga kuti maybe ndajambirwa. Nowa kudenga kwakanaka. Muimba anodaro kudenga kwakanaka. Kudenga kwakanaka. Nyika yerufararo. Saka pa number 5 ka. Iwe uchida kubhabhatidzwa wakutiwa. Come on, uya mberi. Uya ujoin hama yangu. Mvura ichiripo. Nobhabhatidza aripo. Jesu aripo. Mweya Mutsvene aripo. Mwari anokuregerera. Number 5 munhu wamwari. Rova ikamurovereka vanhu vari kuenda kudenga. Kure kumusha navunza urindi ati usiku urikumpera tasuda kuedza usacheme kurumidza mutewere kusimbira muchasvika mukupenya hakuna kupera ndabvunza kune mukani ane rwiyo rwekushinga nekushinga ndinokana hondo ichapera iwe musacheme mutewere
vakudzoka vauya kunomberi. Oh yes. Touch. Vatohwa kuimbira kuti kwakwe kudenga kwakwe Zioni. Touch. Kamuimbiro kanobvisa first powder. Kakarova nechishona kudai. Todzoka nako pandebere. Oh yes. Ukona tapinda pachirungu. Ipapo chechi. Never standing. Asi kudenga I think chariga tikaimba neshona nechindebere chete. Ona Mwari da kutinda Mwari. Tarehe muone vazvipira kuna Jesu. Oh yes. Pastor Shambare uriko eroko. Oh yes. Uyane mavhausi muno wa Mwari. All right. Kuna vanoda kujorodwa. Oh yes. Zuva risati radoka. Varejeste. Haikona kuvhota. Asi kurejesta. Ezra
Amen. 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 Nachukua mama mcharo wakamwe kaya. Siso hamba. Sisia. Amen. Esu. Wini. Ekaya. Ikaba. Siso hamba. Sisia. Esu. Wini. Ekaya. Ikaba. Ekaya. Saka matikonesi namatikoni uyai kuJorodhani mutikamshire. Oh yes. Tatotanga. Oh yes. Kana tatotanga. Oh yes. Tototi to. Tototanga. Wakumana. Usamochke. Kufamba. Rancheso. Iye ano. Wasiti. Waoye. Waari. Talila wakumana. Usamochke. Kufamba. Rancheso. Iye ano. Yeah.
wasara, wasara, bye bye wasara, wasara, bye bye wasara, wasara, ikoko, ikoko, gude, hallelujah. Toda kuita mavausi. Babatidza uya. Yes. Pane kana tapedza mavausi. Yeah. Tona matikwa. Yeah. Pabhabhatidzwa chiwa toimba mhiriyo yes. pamhiri perwisi. Right. Saka ugarira usagarire kure. Alright. Pastor Shambare. Yes. Uya padhuze. Ya ini basa rangu ndapedza camp coordinator. Saka imimi vari kubhabhatidzwa rambai makamira. Takuita mavausi. Vamwe tikagara edu pasi. Jesus, teach us, oh God.